Dear amai vangu, ndaimbofunga kuti kubva pamusha ndiko kutanga kweupenyu. Vese vaiti Joni ndiko kunogara zviroto, asi havana kumbondiudza kuti zviroto zvinofawo ikoko. Amai, chandakadzidza ndechekuti kuva kure nemusha hazvireve kuti wava pedyo nekubudirira. Kuno ndakaita mabasa ese zvawo, kutakura zvidhina, kuchera mugero, kutsvaira. Ndakarara nenzara, dzimwe nguva ndichishanda, dzimwe nguva ndisingashandi. Dzimwe nguva ndinombozvibvunza kuti makore saya ndanga ndichivaka remangwana here, kana kuti ndanga ndichiverengera kundikana kwangu. Mari yangu yaane nguo mwedzi nemwedzi. Unoziva kuti mama wavere mugwagwa kwako. Iwe ini mwedzi nemwedzi mari yangu paya pana chameka sei. Ambia faro mbau. Murado wamurima ndikuziva kuti murima mai mamo. Mwedzi nemwedzi mari yangu. Muradi ni mtana mese. Ndinokubatsira chendo kutadzira ichi ufu wangu mari yangu ndinofana kunge ndifana profita sini ndinokupai mari. Nechikwereji ndichiziva kuti mwana wangu ari kuuya. Saka inini ndakapusa ine ambia mfaro washi. Munofunga kuti inini ndinorarama osei ndine mhuri wakaini. Ndachokuzvirai itsitsi kuti muri mbuya. Zvinoita zvazvo kana makuda kundirasisa inini ndoti ndigoita sei. Manje ambuya mfaro nhasi ndiri pano. Muchandiona huku dzese kana musina mari yangu nhasi muchandipa huku. Kana musina huku muchandipa mbudzi. Kana pamachira nyama munofunga chaichaiwo. Ikazvo ndakunochera magubhezi angu kumba. Ndikuda kuya kundirara pano. Iwe wasandigezere. Mbuya yako ane mari yangu iwe. Zvakosaka zvisina basa. Mbuya yako ane mari yangu vaya vakapuresa zvachikonyeba kuti mwana wangu ari Johannesburg. Johannesburg yekupi? Johannesburg yekupi singauya kuno vanhu vanozoti vanotozoti vane mari ndinodekawo mai. Zvino nhasi ndiri kudzoka. Ndiri kudzoka pano ndikurara pano kusvika mandipa mari yangu. Unotsvada kubhezi yangu. Ndoende kwachifi here. Ndoende kupi kuno kubhanga yangu yemi. Nezero nenyamurira munaro. Inini vandire mhuri yangu vandoti mhuri yangu rara munondirara misese. Aiwa nhasi munondiona ini nhasi ndodzoka ndikurara pano nhasi. Manje kuna mama ndosvika ndichiti chii? Mama, ndakatorerwa zvinhu nembavha. Zviti. Mama, kungoti pandaishanda munhu wacho anga asingade kuti ndisiye basa, saka akabva atsamwa kuti ndakuya bva andibatira zvinhu zvese. Zvinyatsoita ndoti. Mama, ngoti takazongobva taakumhanya kwakuita noise, saka handina kuzowana nguva yekunotora mari kubengi.
Mama, muri kutoona pandiri panapa ndandatova nezvinhu nemotikari 2 dzandakanyora mutsamba dzedzedzi. Saka ungoti ndakazodananawo nemusikana weko. Angoziva kuti ndakuya ubva asiya akabatira zvinhu anzi wakanditambisira nguo. Mama, ndika munongoziva xenophobia zvainoreva. Hauzombopita mukana wekuti uite chinhu chaunoita because panenge pachimhanywa. Nditakatosvika kubhodha netsoka. Sweet. Mama, munongoziva wakawasikana wekusauti wakasimba. Akangonditi hapana chauri kubata. Ndakatoona kutoti yakandigarira ndaimuka ndikangoti chikuru kufema. Mwoyo wangu manawa. Unogona kunzwisisa. Mari ndo angada kuzotaurawo zvakawanda ndo andingazotonyepera ndichitaura twese ututu. Mai wangu anonditambira chete. Gogo ari kuti wasedza. Gogo munadiwa panze. Amai ndiri pano nakagara pamusuo. Nakaverenga makore yana kuida pana andina kurara zvakanaka kuya kumwana ndichingoti zvimwe uchadzoka rimwe zvino nasinda kuona danzoro richimanya iwe ndiwe aiwa handisi Mungu alikupesa. Mwanangu, kujadu. Mwanangu. Azoka mama. Wauya zvako zvakanaka. Upenyu. Ko bhusi yakasungwa newaya sei? Wakasungirei bhusi newaya? Waya idzi dzaitodiwa nezvazvichiitika zvacho. Zvaitoda kuti ndakadzisunga newaya. Waigarire kuSouth Africa ikoko? Waishandei? Mwanangu, waninyadzisa. Ngoyo sina chini. Mama, ndio zvandachida kutaura kuti ndikutsanangura yekuti ndadzoka asi handina chini. Ndadzoka? Maita zvakanaka. Maita zvakanaka mwanangu madzoka. Ndaingoti mwana iye waita sei kweko. Mupenyu here mwana iye. Pari kwacheko. Mali ndikuita malicho. Unaiwa nemvura nevana. Ndiwori ikoko Joni ikoko. Nayo mwanangu. Chokwadi ungadai ukaenda kuenda 9 years kuSouth. Pita irepo. Mama. Saba dzandainyora dzaisvika.
ndaidziona handigoni kuverenga handina kudzidza. Ambuya Mfaro, ambuya Mfaro, ifambai bani, mire, ambuya Mfaro, basa, ambuya Mfaro, murima ero, ndikuzviziva kuti murima, madzoka ero kwaenda kwamanzi maenda, murima ero, ndauya ambuya Mfaro, ndauya, mvurai dhoi, ndikuziva kuti murima mukati umu, zvino ndati ndikuzivisei kuti pana handisi kumbobva, ndatoenda mhuri yangu pano, inoramira iri pano, kuti muzvione zvechokwadi nhasi ndiri kuda mari yangu. Nai mama, asi mune chikwereti? Chakawandisa. Ndaingogara ndichingokwereta muvanhu ko ndaidyei. Ndaingoenda pamunda ndipewo tiupfu, ndipewo tiupfu, ndipe vana vangu, ndipewo tiupfu, ndipe vana, ndipewo tikabikire porridge vana, ndipewo tiupfu, ndipewo tiupfu ndikabikire vana porridge. Kana nini ndikutonetsekawo ipo pano, ko mari yacho ichauya rini kuti ndikudzorera chikwereti vanhu vangu. Ko maiyo, tsamba dzandainyora inga ndaitumira munhu ndaisa mari wani? Aiwa, handamboziva kuti mune mari. Ndaingoti matsangawo chete. Ko tsamba dzacho makadziisa kupi nai mama? Ndinadzo dzakaungana idzi dziriko mumba. Ndinadzo dziri mumba. Ndingati ndiuya nadzo nditore. Tipe tione mama. Ndoda kutorara pano nhasi, muchandipano. Handitomboda izvo. Mandijairira nguva yareba chaizvo amai. Muda kuti ndikanya kuita izvezvo. Iwe, rara. Iwe ungombera ukuza. Iwe ndiri zvakanaka mani. Iwe ambuya Mfaro ndiri pano nhasi. Ndikavhura ndapotadza. Saka ndakangochengeta. Tsamba dzese dzandainyora mama, dzese makore esai ndaisa mari. Mukuzoona dzese tsamba dzadzine mari, ndandisingangonyore tsamba chete. Handina kumbodziziva mwana. Ndikutorara pano nhasi. Ndandiona. Ndapedza nemini. Kutapura inini vana vangu ndichita mari icho ndichita sei? Mari yangu munayo. Tasho pyangu yese yaparara pamusana penyu imimi. Ndichikupai mari ndimuchiti Joburg kwakuita sei? Ndatoenda kuti ngauye ndiri pari. Asi makagona mama makachengeta. Mamune mari. Aiwa chokwadi kana kuziva kana. Andaimbozviziva. Mama. Makore esaya mama. Makore esaya. Handambozvitarisa kana. Mwanangu. Handambozvitarisa ini. Usagona kuverenga. Ndakuenda kuchikoro hatina. Asi makagona makachengeta mama. Nani? Saka taane mari kaisi. Saka tafara kaisi. Mama mari yakawanda. Mari yakawanda. 9 years mama. Muriko zvoza. Mwedzi wese. Chitumira. Ndaigona usakana ndisina zvangu chikafu chitumire mama wangu mari. Joni wokuita sei? Mwedzi yese mwedzi nemwedzi muchikonditi. Mangu maibwe pari kuchingobata. Sandakura. Ese mangu. Yes. Mama. Ndachifamba ndichichema muroad. Kuti ndinopawo mama wangu chi. Chokwadi. Gaidore chihelele. Ari kupfeka ndimunyaradzi. Ndakapedza makore ndichifunga kuti kubudirira kuri kumwe kuno. Handina kumboziva kuti musha wanga usingamiriri mari, asi kuti musha wanga wakamirira ini.
Ngiyaphatheka ubaba uthula kancane bathi isikhathi